mugari womuvillage muno. Saka ndo wandiri kuda kuti nditaure naye. Ndakamumhangarira kwaheadman Nyarume kuti tinge tinzwisisana. Murume uyu Livson auye kubasa rese revillage kunyange musangano. Tikadaidzirwa musangano toenda kuward meeting tozoudza vanhu iye hawaniki. Tine bhohoro ratiri kuvaka majuraho. Panoda zvidhina, panoda marima cement. Havana contribution yaanoita. Takada mangara kwa headman vari 6 vamwe 4 vakamhanya vakazvinipisa funga polisi akasvika tikaita nyaya vakagadzirisa vakamira vakasimba ndiye Livson nemumwe. Saka kana ndabata zvakanaka mashoko amataura munenge muri kuti makuda kutaura nauyu Livson aripo mukatasana naye ndomabatira ndaita mashoko ndizvo mataura maita naye ndo wandingangoti ndiye wandamagarira. Uyu mukadzi wake ndozviziva asi handina nyaya naye yakafanana nayo. Saka mhaina totonzwa kuti changamire vanotudii totonzwa changamire vanotudii maita basa saka tichiti kana muri kuku kwamunenge muri kumaruwa ndimi ziso ramambo munenge muchitichengetera muri kuku zvareva kuti vana vamunotungamirira ivava vange vachikuteererai zvinova zvinoita kuti development iri kudiwa vamunangagwa mutungamiriri wenyika ifamba ienderere mberi. Asi kana vachiita kati wemusangana hauye uende zvidhina hauye zvareva kuti vanoremedza imimi basa iri rarigone kufamba. Development yatiri kuda inotangira paNDS1 National Development Strategy 1 inobva yamira haichatofamba munobva maremerwa nebasa. Saka mune kodzero mune mumoti anenge asingateereri muno vachidza kudare renyu kana varamba movaendesa pane rimwe dare raheadman. Headman akanondifonera akati inini ndavatadzawo vakambenga vaiswa kuna ndavatadza ndakavati ngavauye kuno vakaramba kuuya futi zvara kuti vakasvidza sabhuku vazvidza headman nhasi yavachangamiri. Saka mari vamuchidai anga ari wega zvipindurira zvidarika itinzo kuna amai pamwe kune kutaurana kwavakaita kuti kana vachinge masvika ikokoko vati zvakati unoti zvakati. Amai muri kunzwa kanyaya yemurume wenyu pamusoro changamiri chokutanga chandinopindura ndechekuti murume akaripamba nguva zhinji anenge ari kubasa koko. Inini ndakaenda ndirini samai kumusangano handiverengwe here. munomboti pakashedzerwa musangano uyo asi munoenderesa amai muchizonzi baitoda varume kana kuti bwene zvidhina zvikumboenda here. Pamusoro changamiri nyaya yebhoro iri riri kutaurwa sabhuku vauya kundikwirira dare havasi sabhuku vangu. Dai pana sabhuku vangu vaigona kundipupurira. Bhoro richitanga takaripiwa necharity community bhoro remadhona. Ndakaenda kunomiririra nini workshop yebhoro. Sabhuku akayakakumbira akati mai blessing hamuna here ningi mune nguva here kuti ndikomirire mimi nasecretary kubhoro. Ndikati chokwadi ndinogona kuwana mukana. Ndabata vasati vaendera kumberi hanzi sabhuku andikwiri asi sabhuku wangu ina sabhuku wangu zvareva kuti gaitizwe sabhuku doko hanzi sabhuku handimhangarira murume uyu zvitokutasa kuti ndiye murume acho ari papa hanzi asiriye sabhuku wangu kudii sabhuku doko. Amai ava vanenge vane mhikiso neni nokuti wavari kutaura kuti sabhuku wavo munin'ina wangu ndinakakadzi havazi masabhuku vanotungamira ndini sabhuku mukuru. Ini ndinofamba nenyaya avo mapazi angu ini mapabadera amai pakuti wana sabhuku Ndakabata sabhuku vedu asi vanotimirira vacho vanondituma pakuti ndikuvazvidza ndakati ndiyedze kutaura kuti inini ndindiye ndiri pamba. Sabhuku ava vakandituma unofunga vakandituma ndakaenda kuworkshop yebhoro ndakaenda nasecretary chigoro
takanzi kubhadhara mari ndakabhadhara $2 nebhoro. Ndokuzveya kechipiri sabhuku akati hamuna here mukana tiende kunoningirira kumusangano wezvekufiritirwa dzimba. Ndakaenda inini nasabhuku inyaya yekuti ndikudzivisawo zvinotaurwa imomo. Kumusangano pese panaendera kumusangano inini sabhuku vanondituka, asi nyaya vari kunditukira inyaya yefetiraiza. Vari vapi? Ava here kana sabhuku wamuti ndiwamuziva. Kwete sabhuku ivava sabhuku kuti tiri pamusangano munhu wese aripo vakataura vakati kamukadzi kachambuko kakangwarisa ndichiendesa murume wake kudarira mambo ndichanokaura $40 nefetiraiza wakatambira. Saka ndisizoti pafetiraiza ndakatambira vakati ndakabvutira sabhuku fetiraiza yana kubvutira sabhuku matambiriro andakaiita. Vakanofunga mwana wavo sabhuku mudiki akataura kati chitsanangurai matambiriro amakaita fetiraiza. Ndisho ndakatsanangura munhu wese achinzwa matambiriro andakaita fetiraiza. Ndokubva ndagara pasi nofunga vakandibvunza mubvunzo vakati pamakatambira fetiraiza munhu nenyanga ari ku ndati amuzive rekuti ava kazhinji vazhinji vanenge vasiri muno. Zvikanzi ho ndakamba ndambonyarara. Saka nyaya ndiri kuzoti yandasimukira takasungirwa kuno havana kutaura vakati akusungisa ari murume wake kubvutira kwaakaita sabhuku fetiraiza. Asi matambiriro andakaita fetiraiza yari pachena kubva kuna mudhumeni kusvika kuna kanzera. Mamboti yarasa nyaya kuna maini mamboti ndauya sezvomurume wanga hapo asi tatozoona kuti munokeji mechi nasabhuku okuti tazoona mafukura kumashure kubva kufetiraiza kuratoza kuti makatotarisana nasabhuku. Imimi sabhuku akakutaura pamusangano kuti muchapuwara $40 ndasungisa murume wake mukatiwo ndikaenda ndiriini ndimazoya murimi. Saka nyaya iyi muonera ndiri kuita sabhuku ari kuti hamusi kunzwa hamusi kuteerera zvinhu zvake muvhireji. Imimi mukupawo pfungwa dzenyu todzoka kuna sabhuku. Sabhuku ndizvo here zviri kurukura amai ava kuti isi tiri kuzaridza zvamuri kutaura. Kwete chakanga uyezve nyaya yavari kuisa muno mudare yavari kutsanangura yemafetiraiza handiyo nyaya yandakaisa kwaNyarongo kwaHedman yandakauya naye kuna handiyo nyaya yacho. Ava vane yavo dai vanga vachiti vakavai kundimhangarira ini kuti ndakavatuka nokuti vakatora fetiraiza zviri pamuravo vaimhangara ivo. Iyi inyaya ndamhangarira murume wavo. Saka uyo ane simba rekuti avhare murume wake arege kuira kudai. Ndozvandakutoona zvari kutaura pamberi penyu. Tombobatsirana zvimwe ipapo. Nyaya yamaisi kutora kwaitwa navamoti makubata. Nyaya yauya noti tiri kumhanya neclaim kuti iri kuti kudii zvamhangarira sabhuku. Sabhuku vataura panapa kuti murume wenyu auye kubasa abvise macontribution nekusauya pamusangano. Funga ndozvimwe zvinhu zvitatu zvataurwa maningi ningi kuti auye kumusangano, auye kubasa revillage uye abvise macontribution. Andimaona ndichirutaura. Saka zvaitika izvozvo ndati zvaitika izvozvo zvitatu zvataura pamusoro pemurume wenyu toda kuti titange kwamatangira. Imi matanga nokuti sabhuku ava handivazivi ndine vangu kutora tine A ne B pamwe imi wenyu ndokupiri ndozvamataura muchiita ndii mazoenda manje ndipazotaura nambo kuti parikuratidza kuti pane maprevious nokuti imi mazoti futi kumberi kwacho aiwa nyaya iripo ndeyekuti sabhuku ava vari kundimakira nyaya yemafetiraiza yatakahora. Vari kutaura kuti handaifanira kuhora mafetiraiza. Ko ava kana musingavazive vasiri sabhuku wenyu musinei navo ko vane chokuzoita here chavangataure nemafetiraiza vatoti ngatiti mavhireji akavakidzana. Ndichiri kuenda ndozotaura ndati kana mavhireji akavakidzana handiti poita vhireji A vhireji B uyu ana sabhuku wake ana sabhuku wake uyu ari kuita zvefetiraiza ari kuita zvake tichiti haana basa nemi zvachose. Hapana pamaizobatwa imimi nasabhuku ava vachiti mukuvanyozera sezvo manga mambovati havaziviwo vangu ivava. Saka zvazvakuratidza manje kunyozera kuye kwataurwa panapa kwaita kunge makutsinira mbichana semanzwira ndete inini. Matsiniro amazoita kunyozera ndeyekuti havazi sabhuku vangu havaifanira kundisungisa ndevava ndaifanira kunge ndasungiswa nasabhuku wangu. Zvafanana nokuti mwana akangoya chete achingotaura kuti ava vagomba vandimhangarira havazi baba vangu avagomba zoti aiwa nditori muningina wababa wake iyeyo. Zvatoratidza kuti ndikutoratidza kare kuti
ndinekakunyozera kandaita saka muchidimbuka kwandiri inini ndisandapa vamwe zvangwana muzopuwa mukana kupindura ndanga ndichiona sekunge kuti nyaya yekakunyozera maipupura imimi kuti munonyozera sabhuku nemhaka yokuti mapupura kuti hazi mulomo kungoti hazi wangu iye aliwe B kana kuti ali ndiye mukuru pamavhireji matatu omanzi mutaura nditi dare rati mutaura nditika makutaura dare rati mutaura nditi izvozvo futi kana mudare chemo muchiona dare zvanoita ndisati ndanyarara inini muchitaura izvozvo kuti kana panopopotedzana vanhu vaya wotonzwana ichiti uyu anenge akachenjeresa uyu chii chinozoitisa kudaro katauriro pamwe totaura zvakanaka saka ipa pasena ndisati ndataura ndanyarara kaini makurukota ese ada kutotaura zvapera sekuri vakutaura kuti ndanyarara nyaya irikutaurwa kana kuti yamangarwa nasabhuka nemi muri mudare muno murumu ine zvanhasi iri very sensitive. Nezuro uno ndikatumwa nachangamiri ndikavamirira tikabvira pane mbiri kusvika kunonzi kukabamura nokukapata mwe kwesoro kana muri muno muchahwanda vakandiona nezvinokapata ndifambira nhau ikafanana noiyi panga kune nhau yaiti iri kutaurwa nayababa kuti kune vanhu vari kuramba kuita kushandira pamwe kana kucontributa zvinodiwa nevanhu especially panyaya yemabhora yakutaura ndeinyaya yataifambira iyo zvane zuro inozuva tikaswedera asi takati nekwapresidency office vanga varipo zvane zuro vaitaura shoko rokuti anenge aramba munhu iyeyo mendesei kwahedhimeni kana kuti kwamambo panenge zvavaita magona stere ende havasi kunyepa kana kuti kuvengana amaya ichokwadi kuti havade kuita sekupinda izvozvi mune vamwe here vamavainawo kuvhireji vamavainawo kuvhireji vari peri kwete ava vanomhosva vamhosvawo pasaiti vanokwanisa kupupura kuti shuwa handisina vanga musina asi maniji ivavo vari kutaura sekretari vari kutaura weningi wevhireji ari kutaura iye yake takapamwe kana munoregista point committee ine water point committee yega ndiyo inese yaibvunzwa kwatakabva kuti water point committee vanoregista yekunatsa kuona kuti vaiuya here vaiuya here kuzosvika pamunozosvika pokuti vakwirwa daitengesa izvozvi zvakakosha izvozvi zvamaita zvokuti muchaona zvenyu kana kuri kugara kwenguva kuchauya vanhu vakawanda kuno nochiitiko chikaitika nezuro zvaifambira vanhu vachifamba achitaura kumaruwa inini ndaifunga kuti pamabatiro andiri kuita pamwe ndiri kuona kunge ndava ndati sarei indaiona kuti amai ava vanga vasingakodzere kugara apa nababa nekuti klemuko ndichinzwisisa ndanzwa sekuti varume vavo ndovanga vamhangarirwa nasabhuku ava vauya vachigara nzvimbo yevarume vavo nezvinangwa zvokuti ivo vane zvibatiso zvemhosva dzavari kuda kupa sabhuku ndozvasaka kuti vasaunze murume wavo apa saka ndaifunga kuti murume wacho ndiyaifanirwa kuzouya apindure nyaya yake yaari kutaurirwa nasabhuku ava kana vaine nyaya yavo inofanira kuzvimiririra isaende kuseri kwenyaya yaunzwa nasabhuku pamusoro yamai musati mapindura zvenyu chengetai ndoda kubvunzawo nhai masabhuku kana muchiita musangano handiti vhireji diki mimi ndimi masabhuku mukuru kana muchiita musangano hamuite here muri pamwe chete munoita zvokuita sei tine masabhuku 5 tese tinoita musangano mumwe chete mumwe chete nhaika ndambonzwa amai ava vachiti kana murume wavo asipo amai vakauya kumusangano saamai iyi hausi horodhikai unganzi here mushaiwoyo hausi kuuya kumusangano unenge wauya ka hameno ndiri kunzwawo zvangu handiti ndokutaura kwamaita amai imimowo zvakare amai tomboti ava ndoasabhuku vakuru kana mauya mudare roso zvikaita dare ramambo so hamugoni kuvasasamura ava nokuti ndozimutira cheroro rakazvara yamwe mapazi aya kuti wozoita muti muhombe pakubata havasi sabhuku vavo pakuti sabhuku mudiki ndangati ndiye akagone kundipupurira kuti pano zvinodiwa muvhireji anondituma ndopanga ndapedza kutaurira kuti
sabhuku ava ndisabhuku vakuru, asi kuna sabhuku wangu mudiki danga aripo aigona kundimiririra kuti zveshuwa amai avo takati zvakati vanoita sei vanobvuma, zvakati vanobvuma. Ndopandati anapasasamura, asi pane ndoshona angadakidza kutsanangurira kovhuya pakubhadhara kwavari kutaura mari yebhoro ndakabhadhara $2, ndabhadhara $2 zvidhina vakati zvidhina disani zvekana vakati zvidhina Alright, mane mambozokorodza kuti mambotaura zvokuti ndakabvisapo $2 ndakazoitikira paitike tingodzokorodza kushanda kwacho ndichienda kunoshanda marejesta ariko. Alright, regai ndanzwa kutaura kwenyu, asi ndangokumbira kuti manzwa masabhuku kutaura kwavo vati nyaya iyi vakatomboitangawo vega kuda kumboigadziridza pavillage, ndobvaona kuti nyaya ndatoitata, ndobva vaisumudza iyo yaenda kwaidhimeni Nyaromo ini ndinotona mameseji vakatotifonera kuti ndibatsirewo, ndakambovashedza vanhu ivava vakaramba kutouya vanhu ivava kwaNyaromo. Ndakaenda musi wandinaenda baba 6 June. musi wa 6 June ndakaenda kana kuitaura nyaya. Yeah, but inini vakatotifonera kuti takavashedza Pamusoro chakamire kupure. Hombe. Nyaya takaenda musi wa 4 ndokubva vanga vasina mari yedare. Vamwe ndobva vati uyai nemari yedare moya musi wa 6 July. 6 July havana kuenda kusvikira yese madheta akati 6, 13 ndovanga ndakaenda 4 times vasingauyi svikira musi wavazo ndaitori kudare musi wavazosenda nengi message kwamuri Changamire yekuti nyaya takuitumira kwa Changamire yanga uri musi wodare ndovakati no vanhu ava havasi kuuya tavatadzi takavati ndaimutsvaga takavapa nguva yakareba kuti titsvagai mari yacho havana kuuya. Ani munhu wamai zvokutaura sabhuku wedu kuti nyaya iyi yakatomboenda yadai uine mari yakakwenda uine mari yakakwenda saka yakazongira chakuru. Saka tiri kuti isusu haisi mhosva kana dai kuti murume ari kubasa, kana ari kubasa dzimweni dzenguva hauye zvaireva ndimunotomira sababa kana matonzi pane zvinodiwa muvhileji zvedevelopment, ingava donation yemari chaiyo ndimi zvese muchitoita zvaireva kuti basa redu redevelopment rakutenderera mberi. Saka tiri kuti hunhu iwowo hatihude, respectai, remekedzai madzisabhuku enyu. Makangodaro chete hamiti dambudziko. Ini ndakamabvunza baba kuti mune mahousehold mangani amunotungamirira imimi vese muchisanganisira nevava vangani 260 household. Muwa 260 monyururwa imimi pavanhu vanzi 4-5 vakunetsa muvillage, muonekwa muri zvareva kuti pane dambudziko riripo, pane kusagara kwakanaka kwamurita nababa nasabhuku. Muvanhu 260 monozite renyu riri zvareva kuti gadzisai ukama hwakanaka nasabhuku. Zvikunzwika mani gadzirisai ukama hwakanaka nasabhuku. Hazvina kunaka, zvinounza mhepo matambudziko kunzi amai nhenyu vanga kunzi vaiswa kwamambo nekuti vari kutadza kuendaisa zvidhina zviviri kana ngoendewo kumusangano. Zvatoda kuti kana baba vasipo musangano wese washedzerwa endai mira yakanditaure kana maenda kumusangano zvinoita zvatinoziva zvichida kana nababa pamwe ndovawanda vaiuya vari vega vega imambamadza nababa uyai maenda urikuda kunzi anababa munosvika mutotaura kuti ndandauya asimunomazwa ndauya zomirira baba vega ndovanozotaura kuti amaita chiona chidimamuna tichata tichabata nepenyu asi chidota chiona kuti manga maya kumusangano dzokerai kumba makutomakonzi anga apere kozi matoratidza chido chekuenda kumusangano ikoko asi mobva nzidzokai. Saka tikuti imimi itai ukama hwakanaka nasabhuku wenu. Izvi handidi kuzvinzwa futi izvi. Sabhuku chii chamunoda kuti mwana wenyu akuitirei nekukutadzirai kwaakakuitirai kuti havasi kuteerera, hazvina basa kuti murume haapa asi ndakuisa mhosva ye pane mukadzi wake. Vauya nemari yedare yavainayo
Mpaka ya mkuwa mama. Kufunga mwenye tukona kuma kukuta kukaita zvinjani. Ini murume wanga ita zvekufukura mai. Asa azviri mwe kufukura zvepasi ifembera fembera. Ende upenyu andikutorera madzindi kuto ndotenda nehuni kudharo wewe. Nofunga sabhuku kutaura kwavari kuita ko ini musangano ndinoenda. Mari yebhore takabhadhara. Aiwa, kufunda mari yedare. Mari yedare ini ndakana kufunda kuiwana. Iye wati ndakamufona atoshaya mari yokuti awise. Saka munoti ndorarama sei? Ipapanga ndabvunzawo kuti vanhu mundinzwise ndipo kuti zvinokodzera here sabhuku kuti ataure kumuromo wokutaura kuti inini ndakabvuta fertilizer yasabhuku ndonyaya yacho yandawira kuno changamire mukadii amai vatireki kuti vadzokere vasingazivi. Hamuna kodzero yekutopindurana nasabhuku zvamungi. Mambonza mahausouri kuti yakawanda zvakadii. Kuno sabhuku ndoziso ramama. Kutokuwinzai kuno kutoratidza kuti hamusungunzwisisa. Ende ndozvamukitira nharo zvacho zvokutoratidza kuti ya shuwa hamunzwisisi. Hamuna pamunombomugona ipi kana mukatobvuta isiri zita renyu yanga chihora kana kuti isiri position yanga ifanirwa ndizvo. Hafana kupota muchita nharo masoro ichakamira. Ndikaendeedzwo kutsanangura panyaya yaari kuramba achidzokerera mai avo. Ndofunga tine constitution bumbire redu remutemo wemusha. Amai ava nyaya yavari kutaura yokuti vakabvuta inini handandisipo asi vakaenda ikoko. Zvatinoita ndezvekuti kana pauya mafertilizer tinofonerwa nemudhomeni titumbirei vanhu 2 or 3 vanouya. Ndada kutaura pavari kuramba vachitaura pakubvuta fertilizer. Ndo pandati ndikutsana kwese kokokwa nandiri ndiri pana amaya ndati mimi makanzwai kwamama dai mamuri wamatoita ndaione 20 ndaione 15 asi ndikushayawo murume wangu anodai zvadai zvinoitonzika zvino zvanobazvidza kuti dare ramambo ndangana dhora ramaiwazvamama ani mazona zvakutaura. Saka tiri kuti unhu hwenyu hubva watobuda pachena pega kutoti hamuteereri sabhuku wenyu. Ichi chinoda kukugadzisa ina sabhuku mubate muna sabhuku asi kutaura kuti mimi munoda kuedza kupikisa na sabhuku wacho. Saka ndati zvandiri kudai inini kuti mangwana musazoramba mukupamhidza izvozvo. Sabhuku ngatichii chamuda kuti mwana wenyu amuitirewo kuti mangwana asaramba achipamhidza zvavaruta kuti vazoziva kuti vanoteererwa. Zvinozoita kuti kana vasara vari vanenge vakuza wakadai mangwana hazvina kumira zvakanaka unenezwa kwamama. Handingangoti ngabvise mbudzi inodywa bhadhare nevanhu vese. Haichava yangu chete, ndoda kuti vanhu vese vari muvhileji vadye mbudzi yanobhadhara. Hazvina mhosva regai ndokutaura kwavada ndisabhuku ataura ani ndamuzimishete ndiyazikubuda. Amai inyaya yakareruka chaizvo toda kubatanidzai tsvagirei mbudzi yavataura zvikunzwika tsvagai mbudzi iyoyo yozobviswa.